zangu. Kalafu akangoti sorry. Okay, my lovely sister. Good. I love you so much. Ndobva iwe wazomuti uripi bva wati huya kwamachipisa nawo Wamuswa 17. Uya pamachipisa nawo. Waiziya? Good. Takudzika futi. Alright. Apanga akumba. Dakuti ubva waziye zvakabva zvaitika. Ndakudzokera muchatira tete Eva. Mai makavandiudza kuti iwewe usatore Kalafu pano chichi handidi umuona wati ndizvo. Inini bandatichi rega ndimboita ndichitena. Inini bandati bo mwana wamai ndazvinzwa. Inini bandaenda unotora Kalafu nangiende kwamachipisa. But ndichitora Kalafu kuenda kwamachipisa nekuti inini handigoni kunyebera sister yangu. Takabva taenda kumba kwamai makana Kalafu. Taenda kumba kwamai makana Kalafu basa rari mumota bandapinda nangende. Ndikati mai maka Kalafu ari mumota unadataura nemi chitawi. Mai maka wakati pamba pangu. Vachidzinga inini nangende. Vavazoti imimi kana muchida henyu kuirana Kalafu inini handidi but ndokumbira musaende naye kumba. Handiti. Ndikati it's okay. Tamunzira kuenda kumba. Takuenda unomusiya. Tatapapi. I think tichangobuda tapa mashops epabudiriro 1. Tete ndopo wakabva vati anenge Kalafu uyanga update here kuti ndakunosiiwa kumba kwangu. Tete vabva vati vavafona skanzi ndasvika pamba kasima inini havapo ndoda kubhadharirwa indrive. Vakutanga kutoita pressure kuti indrive iri kupopota apa pamba pedu panovhurwa gedhi neremote. Tarwa mota tienda kumba but tichisvika kumba isusu tikasvika vari panze neindrive handiti. Vabva vapinda vabva tavhura kagedhi vatafonera but inini handombozviklika futi ndikangofunga kuti waiziya vatapinda mumba. So pandakadzoka mumota manje takuti toita sei ndakabva ndapinda mumba vatatanga kutaura natete takutotaura kunetsana kwedu kwatikaita ndichitovaonesa kuti tete kunetsana so hamfaniri kuudza vabereki ndakarwadziwa nezvamakaita chino nechino but paunonoti handombokuvengai handinombodaka kana kuenda kuna mama kunoprova kana kuti ndakangonyarara aiwa bomu wangu vatatombogara padheni takuda kuenda Kalafu ndopaakati ndina mari yerendi chichi. Ini bandabetray sister yangu bandamuti alright it's okay. Rega ndione kuti ndoita sei. Ndopandakati Kalafu afambe natete. Saka vaishaya room vari 2. Na Kalafu. Pamba penyu ipapo. Right. Anditi. Tete ava ndakazokloka kuti vakatsvaga Kalafu kudhara. Saka ivo zvavakabva vaita manje vakabva vabva pamba. Ndopaya pandiri kuti vakaenda kuhospital. Vari kumusirei, vari kumusiya kuti awane chance yekurara nangende because airara navo murumu. Vavaenda vanogara 3 days. Vavadzoka. Handiti ngatiendei pane imwe nyaya. Dauti tiende mbichana handiti. Tobva tadzoka panyaya yaVhale. Vhale tete ndiwo munhu vakamuti ndenda anokuda achiri kukuda. Enda kuna Ketina unodai. Vhale ndopa akauya pepe achiti handisi kupiwa mari handisi kudii because Vhale asi munhu anotomboziya. Vhale munhu akakurira kumusha
ende kumareni kwavo ndofunga munoona kuti kana tete vari kumusha it's difficult kuti mutaure navo. Handiti tete ndo vakati Kalafu wakutsvagei wewe Ketina. Vavati kuna Vale ngenda achiri kukuda he chino nechino muri kunzwa zvavaimuudza Vale vauya kwauri vatanga kunyembera kuti ngenda achengete mwana. Ende isusu hatisi vanhu vanozouya nemascreenshots. Even mukatarisa history yangu yesocial media, this is the first time kuuya pasocial media panapa ndichibvunza, ndichitaura nezvemascreenshots, ndichiburitsa evidence, ndichita sei. Isusu tikabva tangoti ngenda akati zviri kuitwa naVhale handisi kunakirwa, ngatibva tadzokerei muchati raMamoyo Maids. Ndiye munhu anondipa vasikana. Akuti uone kuti madates anonangana. Mamoyo Maids. Tarisa Vale kuti tarisa Keti kuti Vale akakutsvaga rini. Tarisa apo date. Wariona date? Vale inini akanditsvaga musi waNikoshe. Tarisa unoona madate waya ari kuenderana. Vale akanditsvaga inini first day yake kunditi hi mama. Wanga uri musi wa19 February. Right. Inini ndiri muchati rangu naMamoyo Maids musi wa24 February. Hi mama, I need another maid. Uya wandinaye tiri kugara zvakanaka but I need mumwe vaite 2. Zviri sei? Umwe oita wemwana here? Ndikati yes, tine mumwe mwana ari kuuya. Tine umwe mwana ari kuuya, iyo ndaiona. Vavasenda mapicture vavanditi ndisarudze. Pay apo uri kuona kuti yakanzi $200. Right. Ndikati akoma ndiri kuda uyu ngauyu, give me your eco cash number, because uku kwa Mamoyo anokutsvagira maid womubhadhara. Handiti vavasenda vati unomutorera kuofisi here wamusi wa25. Saka apa wanga kutsvaga ningirikiri maid wekuti mwana ngenda awane maid anomuchengeta. Kayden. Alright. Because isusu takati Vale ari kunyepa zvese zvaari kutaura. Saka isusu hatingade kuenda social media tinoti hetomupa mari todii. Ngenda kati ndongonotora mwana wangu ndogara naye. Then I go to court and fight for custody. Saka inini ndo pandikabva ndatsvaga kamunhu anoita sei? Anochengeta Kayden wacho kuitira paari kuuya. Uri kuona? Mama kuti ini ndinzi handifarire chi? Mama. Vavadzoka nemwana. Mama ndopo wakandifonera. Ndikati zvazvisina problem kuti amboite sei? Agare hake ikoko. Because why? Inini most of the times ndenge ndisipo. Saka mwana wangu most of the times anenge ana neni yeyu. Ende mai maka handigari nawo. Saka zvitori nani kuti anga ari kumusha. But uyu Eva uyu anotry by all means kurwisa kuti ina mama tisaonani. But na mama saka relationship yenyu zviri right zvayo. I can't say relationship yedu iri right because inini handida kudza kuti reason why ndakuzoburitsa zvinhu izvi ngende ndiandisa mukona. Chimbomuisawo pafoni. Mira ndimuise.
kuonai mamwe mameseji edu right. Ndokumbirawo mudze Eva aregere zvaari kuita musi weMonday pakuti zvekuti munhu ari kukonzeresa confusion ndachoziva ndiye ndobva vati dai mauya kuno taita face to face tagadzirisa zvinhu hazvidi kudai musi weMonday. Ndikati apa tatumira 110 yadhimo kuna Dedhi zvikanzi maita basi right. Ndakuchikutsvagira chati ravakandikumbira mari mama ivava mandizvidza izvi uyu musi wanu anachitarisa ndiye musi weMonday handiti asi Eva anoti hanzi havasati vambotumira mari inodarika 200 but ndiri kuti musi weMonday takatumira 110 mama ndikavatumira $50 110 ndakatumira foni kwaDedhi $50 ndikatumira foni kwamama. Ndikati vabva wandisendera meseji musi wa14 April hello ndapinda mutauni ndokumbirawo 150 ndiwedzere staff yangu. Wakaona vanhu vanoziva kuti uri munhu akanaka but vanenge dongotsvaga ungonzunzu uri munhu akaipa because how can you say iwe uri kunyatsoziva kuti uri kuyozohodha but unondiudza musi iwoyo kuti uri kuda 150. Zvikanzi ndimhomzi ndiri mutauni vandavati send number ndiva dzimwe namba dzavo idzi iri ndo zita ravo iri no more mandizvidza ndo dzimwe namba dzavo idzi. Ndikati send number dauti tiketi handa kusendera ma screenshots paunenge wakuzotaura iwewe uratidze netime nechii. Ndikati send number kuma 8:30 wapaona dzinoti no more mandizvidza ndo zita ramama wandiendera. Ndikati I'm sending munhu paeko zvikanzi ndedzangu after 8:30 kuma 9:30 zvikanzi waita basa mwanangu. Apo wakati ndiani hatisati tambopiwa mari hatisati tambodii vanhu saka uri kuona kuti vanhu ava vaimanipulata situation but anonzani tete ava kava kumanipulata kwavo situation kwasvika pakuti vatadza kuisa dhimo. Nezuro inini ndati it's okay ngende akahura nakalafu ngende ita peace nawo haisi danger but ivo vamukira futi makuseni vakati it's not enough ndopo watanga kusenda mavoice note emusikana wangu webasa vachiti anorohwa anoitwa sei but tarisa uone proof yandakuratidza kuti musikana wangu webasa ndotomubata zvakanaka. Saka inini apa ndakuchida kuti ngende akuudzei nyaya yakalafu yaya waya asiri kunzwanana natete kana vese vari kutaura chinhu 1 panguva ino sei vasiri kutaura vese. Ndakatraya kuva protector for so many times ndisingadi kupesanisa vanhu but ndo zvatisvitsa patiri panapa nhasi. Tete she's a snake. Tete vaya vanonzi Eva. Murume uyu ihure murume uyu akude nekuti vatraya by all means kundirambanisa naye sazvaramba saka izvezvi vakuda kungondinyadzisa nekuti vanhu vanondifarira saka vakuda kuprova kuti Marlota anorarama fake life but wakambozviona here iwe Keti kuti vanhu vese vanouya kumba kwangu vanotora mavhidhiyo zvandinoita nangeende pacontent yedu chero off guard chero munhu akatora vhidhiyo akavarairwa ndizvo zvatinenge tichingoita ngende akude ari kuitei neni